mutumwa akatumwa naMwari kuzogadzira sahondo yepasi pezuva anove ndiye mutumwa Joshua according to the Bible history yaMwari ati pasine kudenga. Tazvinzwa izvozvo, but what about Makandiwa and Ebed? Makandiwa is biased. That one is a thug. It's a thug. Is a witch. Oh. Otherwise, we can say witch or a satanist. Why do you say Makandiwa is a satanist? See, Makandiwa is a satanist because he sucks people's blood. He claims to put mwanakata se uyu anoita numbu ne 3 days. Numbu yakamboitika 3 days paspeso panapa isusu vabereki vedu vakazvarwa kare kare basa tekapakaitika shura rakadaro uti mwana akadai so uite numbu 3 days kuti nhasi mangwani abva azvara abva akumwana mwana kudaro chidhoma ichocho ndoinonzi mishonga kuromba mishonga means mishonga from inonzi minana yemishonga yesatan satanic, that's satanic man. You can tell zvakaona chinhu ichocho satani zvake saka kumuti satani saka indawo kuti Makandiwa ni satani ari kunamata satani uyo haanamati Mwari. Vakaenda kuNigeria kune mumwe munhu anoacheka nyora achivabika achivapa mishonga yekutongi vanouya kuno kuvakuita n'anga asi vanobva vanyepedza kuti mapastors Magana ni kuNigeria uko. Nyika dzakaita kunge Togo dziri kumusoro zvakawanda dzatoziya. Zvibatsire zvoita saka iwo mamiracles anoita unowirirana nawo. Tiwirirana nawo ndaSatani. Ndezvemuparadzi zvoitwa nemuparadzi. Toda zvoitwa nemusiki. Handiti zvakaitwa nemusiki zvinouya nelabor zvinouya nepain. Chinhu chese chakaitwa naMwari chinouya nepain. Achiwe easy sezvinoitwa zvaSatani zvokuti Makandiwa anoti iwe wabata mukadzi wako nhumbu nhasi 3 days azvata uriti kagomana kacho kakazofa sei kangangodzi kangochaya manyoka kakachaya manyoka abva kupi kakazofa sei kakuviga uko ava ngasikada kupikitwa futi mapicture kuti vaone kunzi mwana wacho vakutendesa vanhu vemakamera aukati kanati kutendesa vanhu vemakamera isusu tisu vanhu vasingatye kamera isusu isitonamata spiritually asitye kamera because kamera haibe munhu haibe chinhu chepa munhu haibe spirit yemunhu haibe zvaunotaura haibe hunhu hwako haibe chi asi inongotarisa zviri kutaura munhu ikachinama pasaiti ati inonama saka Mwari ari kunamatwa panguva inoi zvatoziva isusu sevanhu vari kunamata munyika tikuchema sevana kuchema tikuudzwa zvikurwadza mumiri medu nemunyika medu zvikuti nyeveredza zvikuti bata zvikuti mbotoorongora tikuchema tiri pana Joshua ari kubva pamabvazuva saka takakutaura kuti hande kwaMakandiwa unoramba handidi andogona kubvuma kuenda because tichitontora zvinhu kana chiti tichitontora zvinhu goti tichitontora nyoka dzake chidhoma chake zizi rake zvinopiswa zvosva isu toda kuti nyika irarame iri free from zizi kana chidhoma chemunhu anoti anosaka blood remumwe munhu kuti aite mari isu toda kungorarama tiri munyika free from chidhoma chinosaka blood remunhu kuti mumwe munhu ararame nekuda kwechidhoma ichocho atotora pane kaspiritual kari matiri vanongotora zvinhu zvichimboenda noutsvau zvingotora zvichingoutsvau iwo ukazotarisa nokunamata kwandoita inini Makandiwa akatotorerwa zvinhu zvake vacho nesimba racho akatotorerwa sekutaura kwatinotoita asi tikutaura chirungu Makandiwa hasina chinhu manzwisa Makandiwa Kingdom Bank iriya tikatarisa Kingdom Bank takambodzwa futi pakati kanyaya yekuti raparara bhinhu zvakuitika mari hamuna mari imari inenge mari hamuna mari ndechisatanist mishonga uri mune muchoronge mari handiti zvimapepa zvakaiswa zvemishonga Kingdom Bank yakati God nemaziso ako ari clear handiti but chitoripo chipepa chocho chine mari pane mari yakatumirwa naObama wanzwa from states Obama chaichaiyo akatumira mari $300 million kunani muno muZimbabwe government of Zimbabwe wanzwa kule naipopedza zvinhu zvikuitika opale
Ndiana katambira mari Udzani. Yangu tamirwa munyika munomu handinenge yangu inenge Ayo. yatambirwa nditika iwe takati chichi ndise understand Andoda mali Obama vande boys. akatomaka mutumwa kuchechi kwedu zvatinounzwa paspiritually according to spiritual revelations kwete revelations yekunyama peda apa pakufamba zvakafanira kuti buditsa newspaper pakunyora munewspaper aiwa but it's not spiritual report handiti kuzitas nhai god ukagona kudifferentiata zvinhu tu here kuti between spiritual report neimwe report yeserious spiritual unoti chi report yeserious spiritual inonzi chi Amen okayo. report pane imwe report yeserious spiritual nditi yepanyama dzedu nemaziso physical report handiti saka iyi inonzi spiritual report yatakaunzwa isusu kuchechi ichinzi Obama handiti akatumira 700 million muZimbabwe government pane zvinosaineranwa gore rino riro tinongonzwa kuti gore rino iriro hatitoziva kuti asi pakati apa nechepakati yatumirwa mari iyi handitika Yatumirwa ani? government yatumirwa hurumende mari handitika yakatumirwa iri 700 million US dollars pane assignment yamanga asainirana asi pamari iyi manje pane 350 million yanga iri genuine kuzita 350 million yanga iri fake yechisatanism yanga iri chisatanism mukati saka mari iyi kai yakabva yabatwa manje chi namutumwa Joshua sekutumwa kwaakaitwa mukati menyika ino yeZimbabwe kuti asunungure vana vari kuchema nezvikuchema mhino vari kuchema vakaonekwa naMwari handi right vana kuchema ava kava Joshua bvatora mari yavapisa 350 million yechisatanism. Mutumwa Joshua mari yakaiwanira kuno. Akaibata handiti mweya nemweya. Wakaibata pamweya. Spiritual ya. Avaipisa handiti. Avaudza Usher wekuAmerica akati yoka watumira mari kunokwiro. Asi mari yawatumira imwe yacho ndatora ndapisa. Unza imwe yacho correct futi. Saka audzwa izvozvo handiti. Abva ati wakatioma ngeiwewe. Iwe utoiti. Tukazozvona seizvozvo. Chikunda kufira kutore chita masheta. Tira. Masheta. Zvikadzi wapira kare. Zvikadzi ndakapira kudhara inini. Pandakapira pachigaro inini. Ndakapira ndichitozviita. Chitumira mari ikoko iyoyo yechisatanism isikabatwa. Iyoyo ibata sei? Twari. Wamira sei chimiro chako? Zvikanzi aiwa kuda chimiro changu. Ichi. Apa nyatsoratidzwa ndidzi. Bhama yewe. Na Joshua wekuno Zimbabwe Mabvazuva ya akatumwa akataura kuti right ndini ini kana une nharo uyu moto uri panapa ndokupisa iwewe kana une nharo ndokupisa nemoto achitaura Obama manje ya ndokubhena zvikanzi iwewe ndatokutya zvichopose kutopira moto kapa wakamira zvikanzi pari kupira moto kapa zvikanzi uyomira ipapo apa Obama ada kuti udai sogumba bvatsva handiti abvatsva bvaita twix asikafamba Obama manje isu tauzwa nespiritual report right akati twix asikafambe abvazofamba afamba bebe abva aregererwa zvikanzi yoka unza mari yakanaka yakuita peace asi kuzida kunoku izvozvo tada kutozvipedza kunoku totopedza zvinhu zvakafanira izvozvo zvemhando tonotorova kana vanhu vacho vakafanira ivavo kana kuno kuti totorova futi kuno matitomisi kuno kutorova zvakaipa aitodedzera kuti kuno kutorova zvakaipa atitombomira tokuita kugeza kupisa tsvina munhu maramba kuti hachiri varara kuisa zvene kwadota iwe unoza vakati kutamba zvikanzi zvikanomboma ndabvuma akabvuma unoza akabvuma anga chii changa chaitika paakanyatsobvuma akatumira imwe genuine $350 million avaitumira manje million 350 million ati zvikanzi ndabvuma muri baba asi takanzwa zviduku nespirit ichitaura ikataura ikati last Sunday mai manje apa ikataura ikati iwo Joshua iweyo aiudzwa manje Joshua kuMabvazuva achiudzwa manje mutumwa achiudzwa nemweya
vaibata zvakaipa vakakeptwa najoshua vari under joshua vakakeptwa vaiva nditi wakataura ukati urikuzereyo joshua kuti mamakirwo akaitwa naobhama uri kuaziya unokuziva kuti obhama zvaari kufunga pamusoro pako iyoyo zvikanzina joshua ava kuti akauseka zvake achitofamba zvake ground achoseka zvake joshua achitotenderera uri vanhu vakati utoteera kuti wakamakwa stereki kana joshua ko vakamaka ini ndikangodai suwo chete ungotaridza pasi apa chete kudai inosheka sheka chichinosheka iye ani america iye obama joshua angotarisa pasi akanongedza pfuti yake pasi kudai america inosheka uyo zvakashata pamusoro peuyu ka anobva atanga kutongobvunda kutorwara kana kutotanga kutochaya manyoka kutorwara totanga kuti mhai kutoireti machoka kutoomera pachemba ipapo utodzodza kusina kusina watoini waenda hakuna mangona mautotaura nezvesitori ndozviri kutouya hakuna chiri kuposeka pasi pano mweya wakatsamwa warababa varudeka wakatsamwa ari kunye pangu indi kunamata varume indi kunamata ndakasiya zvangu zvechivanhu ndakasiya ndaunoti ndatambura nazvo musango ndagara mapako ndakapinda mapako nemapako asikaperi ndakapinda ndikarara mapako nemusango nemugomo nepapi nepabani nepapi zvapo asi ndakati ndatenda pamudzimu ndasarenda ndakuda mwari saka isusu tofanira kutanga kunamata anamata varume bhozi nyika yedu inoida mwari iriyona mwari ari kuida anditi zvakuda nyika inei mwari ari kuti vana vanguka dai manamati maziva kuti inini ndokuchengetai zvakadii ndokudai zvakadii ndokukomborerei zvakadii ndokuropafadzai zvakadii ndikokupai zvinengei upfumi mamunochema munozoswera mazadza makangogara pasaidi apo muchingomwa chete mukanga neuchi muchingomwa kuswera musikapedzi kamuchea kuti timozvimura pabva papi saka kuno kune uchi nemukaka wakazere hatiupedzi pane pamwe patakatiudzwa nemweya mutsvene kuti iwowe ende umweyo hausi mweya tsvina iwe mweya mutsvene wakatitaurira isusu ukatonamata mwari anditi kupfeka kwakaita musikana avatomona anodhonzwa anoswera anzi bvisa chii chese chendondouraroko anorohwa pane madzinza acho ndabasa iroro vari kuchechi kwangu ndati kana muchidakara hwani wenyuka ndingoenda naye hwani wenyu anongo achiudza vamota ndaona kunonamata mwari kumabvazuva kunonamatwa mwari ari kuuya ende ari kuuya zvishuwa hazi kuseka ari kuteera ari kuda unotokreta ane nhingi yake yakaudza inozi D97 yainzi D47 pekutanga bulldozer iri kuita kugesa mira ndikuradzi mira aiwa ndakangonyora chete ndakanyora mira tarisa yakatsuka moto zvisikaite pese painofamba vanenge vachibvira moto so hapana chakanaka hapabudi shisini ipapo hapasi kudewa munhu akabata nyama yemunhu mumaoko unotsva ukafira mahara ipapo maiwi saka takarekedza kuenda uchechi chii chaitika kwatiri aiwa chinozoitika ndechekutika imunozosangana nemahwekwe manje ekuparadza kwakasatani mukasapfugamira mwari manje muchiita kuonai baba handiti munogona kuzoparadzwa nemahwekwe asatani ekuparadzwa kwasatani kwekwe exactly waiona aisi kutombomire kutokuchafula ichienda ende munyika munosara muri silent muri zii varume namatai mudzimba mwari ari kutokuya zvaendaka zvaendaka imweya ungaubate wambobata mweya ungagona kuziva kubata kuti tsi kana mweya utsina wakambobata kuona atotozongona chanzipfuwa pacharohwa pachadziya ndopona zochiona mweya ungabata iyo nyika inobvi yakaidiwa namwari mwari akatsama ndachema nezimbabwe razaro akamira so achichema musodzi kucherera so akatasa nyika inoyi akati chii chiri kuitika munyika iyi baba zvikanzi ai watarisa uone zviri apa taritsa apa chete apa vanhu vari kuchema une murakatira usiku wekutamba nawo after 2 days dzinoita kunge gore
2 days boys dzangu tokutaura isoka wedhani totaura nhasika tazozvitaura rimwe day after mupaura kuti akomana nhasi zvedu taponaka nhasi makusenanaika asi zvakaitika nezviro zvazvakaoma kozi chiri kuuya mwari arikadzama akuti aiwa hamungadaroka munyika mungaita seiko nyika ingave nyika ikaita sei zvoda inini vana vanenge vana chai vanotarisika kuti vanava vanenge kuti vanava kuti vana vanenge mufananidzo ko vasikana vanopfeka matrauza vacharohwa ndovaya vachazotorwa vachirepwa panguva inoparadzwa zvakaipa vanenge vakurepwa majene vanenge vakurepana nevakashata vacho zvobva zvangofa zvese ipapo one time pachasara paive vanhu vari innocent vanotya mwari komatsotsi matsotsi vaya vanoonekwa vane nzara ka kuda kwafaro ka ati matsotsi anokonzeswa nafaro faro atotambudza vanhu faro ndiyakonzesa matsotsi saka matsotsi anzese ngapune mujera ana mhosva kaenda notamba uku faro pisa moto mubhaura faro spirit akwemo esh ari kutsva this time and it's going to be cleaned out finished totally until December this country will be silent. Ko vanoenda kudhansi wesingafuka mana mati mwari ko vanoenda kuisa machinda mukana mata zvishondo kuti finally vozi nyere dziri mudenga umaisi kutomboita zvikutombosika panyika musoro penyika ineyi vozi nyika ineyi yakatariswa nedenga zvisingaiti nyika ipiyo iZimbabwe kuti zvityise aiwa mwari ari kuti chii chabhonyanyonetsa kanyika ikakazvo chingetadzika kugadzirisika akati ndotombozvipedza kandirini muridzi musika wamuridzi wevanhu wacho ndotombopedza kandirini akutopedza ega ai nditombonamata ini ndirumba mangu ndokonamata nemhuri yangu ndicheketa vana vangu kutesa mhuri yangu ayo kudhakwa ndisi kutuka munhu ka kudhakwa ndisi kuisa munhu chironda ka asi daenda dhakwa ndichita munhu chironda zvinodiwa here kuputa mbanje kuputa mbanje kwakashata kuti mwari anoti saka uchanotsva nyama yako chatsvaka hatizotsvi kuenda chinozoita kuti tisikazotsvi ndechekuti mwari anozotasa kuti ndine chitadzo here chimwe chinomugumbura iye saka agumburwe nembanje agumburwe kusvikira andipisi agumburwe akupise mbanje aipisiro munhu ndekuti dai andipisa kana kudare kwake kwajoshua kumabvazuva dai ndakatora bhakari nokuti kune vamwe vandakatoona vakarambwa iko kwakapanishwa akatofa izvizvi iwo nembanje dzako aiwa toda ngoziva kuti mbanje hadzina kuipa hadzidiwo uku manje kupiko ikoku uchiti wako musi wakuiti ukuenda kuchechi ikoko kunonamata waputa mbama kobuda uchinda kuenda uku unonorohwa ikoko uku unofa munhu unorohwa pane shamu inokurova inobva ikoko yekuti wabva ikoko hauchibati ichi uchienda ikoko unochibata uchizoti kutambira kune vamwe wako chiti muri kumudzimba imomo majeriko kunoti majeriko muri kumajeriko ikoko mubata zvinhu zvenyu izvozvo asi wakunanga ukoko kwamabvazuva ka otoenda usina uchochibata usambobvira chimboenda uchichibhemaka saka ko vanoenda kudhanzi vanotsva futi aiwa vanoenda kudhanzi havatsvi kana vachinamata vasingatuke mwari mwari akatsamwira vanhu vanomutuka handimunzisa munyika munomu ari kutaura yeye kuti hanzi makaramba here kuti nyika ineyi inzi ndeyemweya vanhu vakati ehe hatidi kuti nyika ineyi ite yemweya nekuti toda kuti ite nyama pakuti toda kungotungwa nemunhu anopfeka sutu mwari akati inini ndoda kuti nyika ineyi ite inotungwa nemunhu wegemens imimi mubva mati zvakamboitika kupi izvozvo kuti nyika ineyi ite kutungwa nemunhu anopfeka gemens tajera sutu netai tione gemens mwari abva ati mandiramba nhasi abva atsamwa abva ati ndakutumira varume 12 vakurovei pasipa abva atovatuma samsoni nani nabenjamin kuna benjamin kuna samsoni kuna varume vacho akawanda saka ari kutonga kupfeka sutu ndiani ndiani ari kutonga akapfeka sutu vakawanda saka wegemens anofanira kutonga ndeuti aiwa mweya saka gemens acho inopfeka sei pamweya gemens ka handidijira rinonzi gemens gown riri kuti akapfeka chichena
chakaita chichena chakashungu chakabva pamucheka muchena chosonwa chakaita kunge hembe yakaita kunge tingati mapfekero akamboita kunge maindia vaipfeka kunge madrasa handiti wobva waita iri rewhite manje ndononzi gemenzi remupostori anoteerera zvikuda mweya waMwari bozi Mwari ane zvaatsamwira pamusoro penyika yeZimbabwe ati izvo manyanya tanyanya kuita sei misikanzwa ameno zvamuri kuita munyika imo tingodza vana uri kuchema antingodza vana uri kuchema nekufa kwevana misikanzwa yakaita fanike sei kuuraya vana pamhene vanhu vari kuuraya vanhu vari kuchema hanzi kuri kuonekwa vana vari kuchema Mwari ari kutaura kuti iye handina chimwe chandiri kuona munyika ndiri kuona vana vari kuchema handitika saka ukanzwa shoko iroro richibva kudenga handiti kuti Mwari ari kutaura kuti ndiri kunzwa vana vari kuchema saka ndoda musununguri vatuma mutumwa manje Joshua ari pamabvazuva padhamafosi anotombomira mushi Joshua anotomira mushi komanje akabatwa nevakomana vemasutu nematayi anoita sei vakomana vemasutu nematayi vakauya ikoko vakati vakatotisa vega makavarohwa vanorohwa vakatisa zvakaitika ndezvekuti vamwe vacho vakabuditsa pfuti dzavo zvakanaka-naka vauya nemazimota avo maityisa so vanga vakapfita mazimota eblack but vakabuda so vakapfeka mazigirazi eityisa vanongedza pfuti dzavo so vadzabuda mvura pamberi paJoshua takaungana pasowe manzwa dzabuda mvura pfuti dzavo abva vataurira musiwo tichiteerera nenzeve dzeisusu but hatitoripo so abva ataura akati pfuti dzenyidzi ende munorovesa mombe kwete inini kozi mauda kutsvaka zvinhu zvamusingakwanisi kupedza vamwe vacho bva vapedzera vakutaura kuti ndibvisei bhutsu dzangu dzakupisa tsoka dzangu dzakutsva ndikutsva nemoto handikutoziva kuti moto wacho ubva kupi vari kutsva chete iyo nemasutu avo anga akapfeka camouflage takabvisa jomba achirasira uko achitsva nemoto matsoka ake takatogara pasowe ndakazviona godi nemazisangu 2 aya ndiri pasowe ndini mumwe mwana wevamwe vana vanochema ndiri pasowe ipapo handiti saka pachiitika inonzi munana chii minana mashiripiti anenge imwe yetsvina ndo inonzi minana saka kozoita imwe minana yakabva ichiitwa naMwari yakaitwa naJesu kudhara iyaiya kare achapefoma mamiracles ake handiti achatumwa achiratidza kuti auya ndo yaakaita iwawa handiti saka iwa akaita iwawa handiti pane vakazotora iwa mamiracles ake akaita vakatora mishonga nemishonga nemimwe vakabva vasitangisa bva vati takuita minana yabwe vabva vatora Jesu vhesi yaJesu Kristu Bible vavaisa apa vakati tiri kunamata nemuzita raJesu vachinyepa manje apa vasikatozikanwa mubhuku raMwari saka ndowana Makandiwa Makandiwa tori mubhuku racho naHubert Angel vari mubhuku macho vari kutotsva vaiva hakuna chinhu nemumwe wacho anonzi Mrs. Mildred Ministries yeparuhwa paZimri apo ari kutsva uyo Mrs. Mildred already is being punished ari kutsva moto takatogara chimwe chitombaura mutovaona tovaona tiri kuchechi kutogara chiudzwa toratidzwa kuti uya